munhu waMwari marebhasi wekwa Mutare. Ndakanosvika paMutare ndakanobatsira vanhu. Asina batsira vanhu ndakagumisira ndato Mozambique, nda South Africa, nda Botswana, ndakadzoka futi muZimbabwe. Ndakadzoka muZimbabwe ndakagumisira futi nda muTogo, asi yezvino ndiri muHarare muchitumwisa. Ndoma ndiri kubatira basa raMwari mazuva ano. Ina handibvunze munhu kuti une dambudziko richise zvinoita maprofeti kana maprofita. Ndini ndinotokuudza dambudziko raunenge wawira kana kuti dambudziko razoita kuti unditsvage. Handibvunze munhu dambudziko rake. Ndini ndinotokuzivisa kuti dambudziko rako iwewe nderakati asi rakonzerwa nedambudziko rakadai. Kana runyoka ndinoisa, rukaureri ndinoisa, go back to sender ndichiita futi. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika, kwese kwamuri. Zita ndinonzi TJT1 tiri pano pa Teachkatch MTV apo patinongobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi mufaro wangu ndasangana zvakare namadzibaba nemuzodziva nemuranda vaMwari. Watiri kuda kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei, iro basa raMwari riri kubatwa sei. Regai ndiwape mukana wekukuchingamidzai wachibva watiudza zita rawo kuti ndiani. Madzibaba ndokuchingamidzai makadini? Tiripo makadiniwo imiwo. Aiwa, isu tinosimba. So muri yeZimbabwe vamwe vanokuzivai, vamwe havakuzivei, vamwe vanoda kuziva kuti ko muranda vaMwari ndiani watinaye nhasi. Zita ndimadzibaba Revive. Ndinonamata John Masowe. Muchidimbu kana kuti shortcut ndiongo tsvuku. Alright. Chokwadi. Aiwa, ndinotenda madzibaba Revival. So madzibaba Revival vanobatsira vanhu vakaita sei uye vanobatsira kupi nekupi. Ndichiri kurangarira ndakagumisira kutaura nemi muchiti menge muri maMutare. Ichokwadi. Right. Ndakambofamba ndiri maMutare. Mukunge ndabatsira vanhu pafoni. Vakasvika mukuchiti munhu waMwari marebhasi wekwa Mutare. Ndakanosvika paMutare ndakanobatsira vanhu. Asina batsira vanhu ndakagumisira ndato Mozambique, nda South Africa, nda Botswana, ndakadzoka futi muZimbabwe. Ndakadzoka muZimbabwe ndakagumisira futi nda muTogo, asi yezvino ndiri muHarare muchitumwisa. Ndoma ndiri kubatira basa raMwari mazuva ano. Saka vanondibata vanenge vachinibata muchitumwisa, ndoma ndiri mazuva ano mukubatsira vanhu kuti vanhu vapone matambudziko andinobatsira vanhu. Ndinobatsira vanhu matambudziko akasiyana-siyana. Vakafanana nevane kensa, vane siki, vane BP, makumbo, musana, matambudziko akasiyana-siyana. Vanoda kuziva kuti pagoridhe, pamari yavo, pamakomba zviri kufamba sei. Vanoda kunzwisisa kuti vanhu vari kupumhana uroyi. Vanoda kunzwisisa kuti uroyi wacho uri kubva papi. Ndinovazivisa kunge ngiro ziri pandiri ichitaura navo. Alright. Aiwa, ndinotenda madzibaba. Ndinotenda. Saka kutaura kuti muri kufamba border to border. Ichokwadi. Aiwa, ndinotenda madzibaba. So vanoda kukubatai. Vanoda kundibata, vanondibata panhamba dziri paskrini ipapo pavidhiyo irori. Ndo pavanondibata. Alright. Kana pafoni ipapo ndinokwanisa kutokuprofita, kutokubatsira. Ina handibvunze munhu kuti une dambudziko richise zvinoita maprofeti kana maprofita. Ndini ndinotokuudza dambudziko raunenge wawira kana kuti dambudziko razoita kuti unditsvage. Handibvunze munhu dambudziko rake. Ndini ndinotokuzivisa kuti dambudziko rako iwewe nderakati asi rakonzerwa nedambudziko rakadai. Kana runyoka ndinoisa, rukaureri ndinoisa, go back to sender ndichiita futi.
Aiwa, ndinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. Ndodaira kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa. Ndinovimba kuti vanoda kukubatai vanokubatai. So handizivi zvangu kana muine chamungade kutaura kumhuri yeZimbabwe chandisina chamuri kufungidzira kuti muda kuzivisa nyika kuti vazive ndisati ndabva panapa. Chandingade kuzivisa nyika ndechekuti kune vakabirwa vanetseka kuti ndiana atibira, ndinomuzivisa kuti ndinhingi, kana kutogadzira kutoti munhu iye apenge, kana kutoti munhu iye atoparara kahunge kana achida kuti ndite mhiko iyo obva atofa, kana kutotaura chete zvaanenge ataura izvozvo kuti pamunhu akandibirawo kana kuti pavanhu vakandibira ndoda kuti vaite zvakati, ndobva ndavaitira izvozvo. Zvakafanana nevanhu hatizotaura hedu nemazita, kune vanhu vandakaitira vanoremekedzwa mugovernment, muhurumende, mapolitician vakasiyana siyana vandabatsira, hatizotaura hedu nemazita asi vanondiziva mukuvabatsira nhau yachona ichifamba zvakanaka. Maprofeti, maprofita vakasiyana siyana vauya kwandiri vachitsvaga simba, ndichivapa simba mukuvabatsira chaiko votonoponesa vanhu. Aiwa, ndinotenda madzibaba. Munotopawo futi mamwe maprofeti simba vanenge vachida kubatsira. Zvakanyanyisa. Alright. Zvakanyanyisa. Wachitoenda ikoko wachindobatsira vanhu. Wachitoenda ikoko kunotonobatsira vanhu. Hatizotaura hedu nemazita nekuti maprofeti achona anotozikanwa zvakanyanyisa. Madzibaba ndinotenda. Aiwa mazita, right, mhuri yeZimbabwe vanoda kuwabata madzibaba, namba ndodziri paskirini idzodzo, makasununguka kuwabata motaura nawo, monzwa kuti zviri kufamba sei. So thank you very much. Ndikuramba muchitsigira Teachkach MTV. Kana kari kekutanga kusvika pano, musakanganwe kusiya subscribe, musakanganwe kusiya follower page renyu. So thank you very much. Mazvita. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora,